Wangu kabebe aka kakafanana nemupirisa kanga kakandwa kune imwe abandoned warehouse kabva kakandirwa ID zvikanzi kokantora picture iri rini kachibvunza murume uyu angova achibva kuti mai hausiriwe ndemumwe munhu akafanana newe from another world achiri kubvunza kuti kushamisika uchibva bakandirwa family photos zvikanzi munhu akakura nefamily ane zvese ane zvaanoda waiza it turns out kabebe aka from another world kanga ari murombo kachirarama nekuba akasina mhuri apa kane cancer kachibva kabvunzwa nasekuru would you like to live this life perfect life kuraramwa nemumwe munhu uku kabva katanga kuchema kabva kati zvikanzi today is your lucky day kabva katanga kutoenda paibva kanoudza mwana wakaigara nako kuti ndakuenda do you believe in God I think mwari vauya kuzondibatsira waiza kamwana kake kabva kangotanga kungogutsirira musoro bebu imbaenda achibva atravela through time pakatravela through time uyu mamba akabva ziya kuti pane munhu aita se apfuura through time waiza kabebe akaenda manje kapinda musupermarket kakuona mbebhi mupurisa chiachitorarama ana mudhara wake vachitoita zvavanoda kachanga kutorwadziwa kuti mumwe munhu anenge inini from another world ari kuramba perfect life kabva kadzokera kuroom kwako bva kanobvisa wigi kabva katanga kucheka bvudzi rakoona zvinoenderana nechini kabebe kamupurisa apa kambebe kamupurisa kapinda mumba kakunwa mvura zvako kasingatoziva bva katanga kunzwa kuti musoro wake uri kurema kunzwa kadizziness kudai so kabva dai katanga kuda kufona waiza kasati katombofona kabva kawira pasi wabva kati shit man waiza kachinomuka kari muwarehouse iri abandoned waiza kadai sinzwa maziso kudai kuona pane mafia 7 waiza rine makey ritori paipa kamwana kanga ari mune imwe room kaimudongorera waiza pasina maminutes waiza after 5 hours kabva kazoona kamwana kai kachiuya kachimusunungura kachiti banga pane maenemies akawanda panze apa ari kuda tese ada kuuraya waiza manje pasina maminutes kachitotenda kamwana kai kuti thank you but anoziva kuti kamwana kanga siri human kamwana kai kachitasa kudo vanhu vakabva vatanga kuuya bebu mupurisa akatanga kuprotecta kamwana kai kachiti uzotiza waiza kakari kari mupurisa kabva katanga kurova nhesi ava waiza katora makii kangu manje kasadai so kautofunga ndasiya mwana kautasa mwana ode kaona mwana akatotiza kudhara atoenda waiza kabva kabuda kachimhanya kachinopinda mota kaona mafia richitera wakumashure waiza kabva simudza mota kadai so kaona kari kuterwa nemota kada kutsvaga foni kuti kafoni udai so foni yayo kanga iwane kaona kuti hafoni kaishaya kudai so kabva tasa masigns kuti ndari kunyika yamambo ndauya sei kunyika yamambo kautanga kushungurudzika kudai so yanga iri mambo anga ari sekuru vamambo vanga varonga izvozvo pavakanzwa kuti mubhebhi atiza vabva vatsamwa vabva vatanga kuti mutsvagei nda munhu wese ami yese atinayo ngainonotsvaga munhu iyeye mbebhi achibuda mumota wadaisa achiona ne3 bullets mota yanga yapera fuel akuenda pacosi enda akutanga kufonera kuroyal family kwakwa kuna mambo kuti uyai munitore ndiri pakati ndokumbirawo please uyai munitore kudai so kachibva karohwa netrake kachinowira kwakadaro